ndokuchizoona kuti pasina ukama apa pfuma yangu inini ndapinda yese nekuti apa sisina ukama. Saka uri kudei pfuma? Ndine listi yangu. Pindura mubvunzo uri kudei taura. Ngamboti mari yese yandiri kuda panapa nezvinhu zvese zvandakafanira kunge zvichipisirwa mwana uyu kubva achiroorwa iri kusvika 9,508. Zvakasiyana. Aiwanike mari iyoyo chakanaka. Vakapanana gupuro vatadza kuwirirana kwasekuru wavo ndisakavaendesa. Vapanana gupuro musi weMande ndobva patouya samoni richibva kwamama kuti baba vawanika. Awaifa tera unzwe. Iwe wataura uchiti taenda chibvisa 150 kuti vanotsvaga atezvara. Wanzwa? Chisina kuuya nomunyai chinorova. Chijeija hazvina kana basa zvawaibvisa. Nauzu pamutemo nezvawako. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai ivava wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Tadie zvapapi? Gore ripi? April. Okay. Hakuna kumunongezera nosoro kuda kumutshidzira. Ndipo wakampa gupuro. Zvisinei nasi chimupa zviri pamutemo. Kuita kuti asununguke. Mupi? Ungaziwe kuna? Saka zvino wako vaziva here? Ari kugara kwani? Kwaukamuroora ndekupi? Ukamunhonga parodhi here? Aigara kwasekuru wacho. Anoziva kuno mwana womunhu ndiani? Kwewe unozvitsvagirei? Uya aroora nemudzimai uyu. Makati makore mangati 5 years. 5 years. Uyu mukadzi yatopiwa mari yekutsvaga baba. Takuita akuroora. Baba haita sei? Havaiwani. Saka panguva yazvaramba uyu achikupa gupuro chete. Avanomboita 2 days. Baba yavo matokwira dai kuti ndapfuma yangu. Saka zvakati kubaba panguva nhasi ingati nemakore chitsvaga baba. Right, gaindi pandapindura mese ndoda kupindura kwamuri muri vaviri. Misha yese yamunoona ndorongoti dese ndikudze. Misha yese yamunoona kakugu ndoita kanyaya aenda ende muita ende muri 2 ende muita nyaya kushiyana kuvana avo vanzi varambana pano vaenda panza regaindi taure ndichiti munobva vanoshiya zvinhu zvacho munoshiya kupi teerai muto zvandikutaura secret ineti kavana vese hakuna musha usina maburu uzvinzwa mina ndikutaurire ndabata teerera unzwika hakuna musha usina maburu 2 nyaya yekuti atezvera vazowanika vakuda pfuma yavo atezvera vacho vakaroora here teerera ndozvanoda kuenda tsika dzedu dzinochivanhu kana mwana awanika zvinzwa kana tsika mwana akanga awanikwa inichinzi no ndakachengeta muzukuru nhasi akuda kuroorwa baba vawanika mukuwa chano yatotaura tapedza kuda nomuti no ndazvinzwa ninda kubata tsvimbo yangu handi kuna atezvera vani kuna tosvika kuna atezvera vachitambidza pfuma vachipedza pfuma ibva yapfuurira zvinozivikanwa nani kweizvozvo nasekuru ndiye nyapombo wazvinzwa saka ikasafamba yakadaro haifambe zvakaita zvakanaka vati tiri kuti akaroora afane kubvunza mubvunzo yekudaitsvaga kuna atezvara uri kuonera ambuya kai ndopanonyaya but ndodzoka panyaya yetsika panyaya yekuti unoonera ambuya ungabvunza hama yekuti mwana wenyu baba vanhu patakaitira kere kuti muzvara wanga uri pere but pano nyaya tatatesere
Alright, good. Iwe pfuma iripi? Ngaiwe unakwira dare uena pfuma. Anti watiriko. Unaona ungani naiwe? Magara makore mangani? 5 years. Saka pfuma kanga iwe. Uri kubva ku sendinari pfuma ngaiuye ka. Akukwira dare uya umpe pfuma. Taura. Musoro ichangami. Uyu muningina kwangu. Vane 5 years. Vari pamwe chete nemukadzi. Uyu achitora mukadzi uyu. Akasvikira mukumba kwangu ini nemukadzi. Ndazitora mukadzi ndobva ndaendesa kuna baba. Nditi tazobvunza kuna sekuru mafambiro emukadzi ndobva taudzwa zvatakaudzwa. Zvikanzi asi mutupo wemukadzi imhofu ndanachiyera. Mutoto mushedze su tichiti chiyera. Nhasi tapirwa vanetsana mukadzi toti zvakaitika. No tera unze ndvari zvada kudzidzisa. Kana uchitaura nini utaura nomunhu anoziva basa iroro. Ndochida kuti utaure pano nyaya kumwe kwese ndogadzisa ndega usati wanze mutororo. Saka takanzi mukadzi wenyu uyu imhofu. Nhasi tauya pano padare takwirwa kuti hatina kuroora kwamambo. Sekuru avazotiratidzawo atezvara. Ndamoro ava ndoatezvara venyama. Asi ndimakombe. Taura. Ndopacho pandiri kubvunza changamire kuti zvinhu zvacho hasi kuramba kuroora. Asi maitikiro acho azvaita panguva pfupi kuti pa5 years taitsvaga baba. Teerera unze zvako. Teerera unzwe. Wazviwana nhasi. Ndambotaura ngati mashoko yako yakanaka. Asi unotaura mashoko uchipara mhosva yokuonera ambuya. Hazvisi. Waya kudare kwamambuya anopfuma tuone kuti pfuma inofamba sei. Tinozviita zvese izvozvo. Ukajara teerera unze. Ndobva ndakutaura zvishoti. Wakajara nesi yako irepa. Inokura ise panzvimbo imwe chete. Tinodzura katiisa. Ndapindura wani. Ande kujudgment. Mwanzo zvindareva. Uzobvunza ari panext door kuti mambo vati kudii. Ndapindura kana kuti kunyatonzwisa zvandareva ndaedza kureva ndichiti nini. Wataura kuti tezvura uko ndimakombe. Vazvunza tine kodzero kutaura kuti imwe vachiyera pfuma taisa apa ngaifurenda nokuti munhu udare kwamambo. Ndapindura wani. Ndofunga mwana kupindura zvandabvisa. Ndozvo ndapindura. Changamire. Kuti mwana uyu achiuya mumusha medu takanzi ndichiyera. Nawe inga ndapindura wani. Regai nditaure. Zvino zviriko. Teerera. Zviriko. Zvokunonoka kunzwa zviri papi? Zviriko ndo basa rangu. Muudzeyo. Musoro changamire. Mwana ndinanzi for No, sinotaura izvo zvinhu. Pindura zvandiri kutaura. No, tipindura zvandiri kutaura izvi. Utanga wabatsira uyu. Nawe kuitika moyo ndiyodai. Ndezvekuti imi muri para mhosva kuti muzive kuti ambuya vakaura nani. Ndochiona kutaura namunhu. Saka izvozvo manje saka maiona taikutaura kuti isusu ndisikuza kuna baba uchi baba womwana. Imi makavavarira kuti toda kuti tizive kuti baba womwana uri kupi. Taziva kuti baba womwana uri pakati. Ndobva takadzorera shoko kuti zvanzi chiuyai. Ivo vachitozvakaridzawo nyadza vakatwara kumashure. Ndobva vafonera mukadzi kuti ngaadzoka waipamba. Adzoka waipamba ari kuona pano mumwe mukadzi. Ndobva vaya naye kumba kwangu. Ndobva vapfumbira ruregerero kuti tatadzira mukadzi wedu. Tabvisa $10 zedu kuti tikwanise kutaura nemi. Ndobva vabvisa $10. Teerera. Ndoda kutaura ndichiti. Point yako isi 100%. Yakuya kutaura inyaya kuti unotoona chigumbu. Nozvakatetika kumwana uyu. Patidodzoka panyaya kuti uyu anofanira kunzwisisa ari apo. Kwaari kutambira kuti chitima chinosvika munhu ari munjanji. Unza kwaari kuenda kusiriko. Ngauye nopfuma kudare. Anzi ngauye nopfuma. Wazvinzwa here? Asekuru. Ndambotaura ndataura zinyaya dzakawanda. Ndati mwana wangu ini kana akanzi afa ana hama ndinoviga ibururani rangu. Tundi ndinoziva kwaanoenda. Wazvinzwisa? Ko right. Pane imwe nyaya yekutaura nda kuona kuna atezvara pfuma yacho pasina.
tasangana nazvo. Tiri kuti pfuma ngaiuye tikupeka vanhu vacho vamuri kuda. Alright, kana munhu akanzi anga ari chihera achidya yanguruwe makombe gosa. Zvino basa ri. Iwe wakomana, ukuona pandikagara panapo. Handidi kukudzvinyirira kana chitonga vanhu. Ndoda kutaura munhu zvokuti unobva panapo waita se wagutsikana. Iwe wako mutupo chiwe. Murozvi, endai muine pfuma. Mazvinzwa musi wa 24 waine pfuma. Ipi ko yanga wakaunganidza nayanga ichitawa nomukoma wako. Tuzeka ndiwe baba, mukaunganidza yakawanda sei? Mari yanga iripo. Ipindurani. Pindurani, tikutaura nini? Mari yanga iripo pamba ni 400. Hapana kuroora kapa nai moyo. Muedzi wakaya mukutaura, zvizvo zvamutaura kutopara kusi. Kana kuinonga kuita zviverengo tazvikwana kwatosvika nayo. Manzo. Ndaifungidzira kuti kana mutaura ngataure kuti mauya ono mombe mbiri tange kutaura. Kuti zvamutaura $400. Mwana anoberekwa nomunhu vaviri, mwana anodhura kuchengeta. Taura iwe. Pamusoro pechangamire. Makombe varikutaurwa nezvavo ndimi. Ndine mwana arapa. Saka chandawira kuno kuchikwira dare inyaya yekuti mwana wangu achisiri pamurume kuti akapiwa bhupuro. Akapiwa bhupuro ndokuchizoona kuti pasisina ukama apa. Pfuma yangu inini ndapinda yese nekuti hapasisina ukama. Saka uri kudei pfuma? Ndine listi yangu. Pindura mubvunzo uri kudei taura. Alright. Ngamboti mari yese yandiri kuda panapo nezvinhu zvese zvandakafanira kunge zvichipisirwa mwana uyu kubva achiroorwa iri kusvika 9,508. Ari wei? Zvakasiyana. Storo dzakaita sei? Dzakasiyana. Waya kuna mambo asi storo dzakaita sei? Dzakasiyana. Anopasisa ndini kandiri para. Kusaka munoti hachi. Ndozvaanoda. Manzwa here makombe mune moyo. Ndazvinzwa changamire. Pamusoro pezvo sezvo mwana wangu achisiri mukati memusha uyu pane midziyo yakashanda yandiri kukumbirisawo kuti changamire mobatsirawo ipapo vawane kugovana zvavakanga vakashanda. Ndondwari kana mapedza kutaura nawapo iwe moenda kunowapana musopa woita izvi manzwa. Ndatopedza. Une chokutaura? Changamire pamusoro chekutaura chandinacho ndechekuti vana ava kubva vachiroorana gore rekutanga nzou ava vakati rifeya kwaifanha kuchienda. Takaenda ikoko takanzi isusu tisire 150 tisare tichikutsvagirai atezva mouya kuzoroora. Mufunga mukadzi akasara pa2 days akauya akati taura pano dambudziko rako. Dambudziko rangu riri pakuti changamire vana uyu aenda kunotsvaga baba kuti tiende kunobvisa mari zvaizvozvi. Akaita 1 week aenda kwana sekuru vacho kudotito handiti aenda uyu ndobva asara ndobva aenda kwaakaenda zvemusikanzwe wakomana ndobva nemusikana ikoko ndobva ndamuti iwo azviite kuti teerera kunzeka nai moyo. Taura dambudziko raunaro uda kutaura kwandiri. dambudziko ratinaro ndekuti dambudziko randinaro ndekuti pa5 years dzatagara idzi vana vanorarama nekurima. Ndofunga gore rega rega vakakohwa. Taitosvikawo pachanewe rekuti parikufanira kunge pachiroorwa uyu mwana uyu achinoroora mukadzi wake handiti fainzi mirai tichave baba vake nawe iwe teerera ndepekuti vakafanana kukorosa nhasi vakafanana kugona musi wefriday musi wemandi vakapanana gupuro vatadza kuwirirana kwasekuru wavo ndindakavaendesa vapanana gupuro musi wemande ndobva vatouya samoni richibva kwamama kuti baba vawanika. teerera unze zvandokutaura iwe nyara dzevano nyararai dhara kunyararai
tererai munhu tembo matoramba muno bhegi naye maramba muno bhegi Ndaenda changa. Alright, chimbonyararai. Izvi mukurarama zviriko. Nguva yakumashure kupa takabereka. Takanga tisina foni dzokudai so idzi. Tanga tino foni dzokukerenga so. Taiti no Telegram. Ndozataishandisa. Takakura nguva yacho taipfeka matenda futo. Takaenda naye kuchikoro nozvimasandaki so. Zvataipfeka. Mariposa. Zvinezvi ukatarisa vanhu. Vana vati kubereka izvinezvi vari kupfeka pano kwakatanga kuna manapukeni pano mapamba. Teknoloji yachinja zviriko. Saka ndo basa redu tinogamuchira zvese. Sorry ndairi foni. Saka ndotaura ndichiti zvaari kutaura ada kudzokera kuti nyatsonzwisisa. Asi kwatiri hazvishandi. Usenge tiri kumberi zvakanyanya. Nyaya iripo ndeyekuti atezvara vati vanoda 9,000. Moyo mukuti kudiko nayo. Aiwanike mari yoyo chakanaka. Saka uri kutaurewo uchipara mhosva. Wangu wadiwa nyarara. Pangani chiedza kutaura chakamira kupana. Terera unzwe. Awaipa terera unzwe. Iwe wataura uchiti taenda chibvisa 150 kuti vanotsvaga atezvara. Wanzwa? Chisina kuya nomunyai chinorova. Chijeija hazvina kana basa zvawaibvisa. Nauzi pamutemo nezvawakuita. Nyika yese ini. Mwari aisikadenga nyika agadzira zvinhu zvese panyika. Akacheuka kumashure akati asiya zvinhu panyika. Ndobva aona asiya munhu akafanana naiye. Ndobva akaisa kuti munhu atonge nyika ino. Tusakana nasino mapresident vari kutonga. Tusakana nasino masabu. Tusakana nasino madzimambo. Wazvinzwa? Shiri inodendere. Inodura. Dura rana ndisu vanhu. Saka ndisinogadzira zvese. Saka waya kumutemo takukuudza. Iwe watoda mari 9,000 chi? 9,580. Nechi futi? Pamusoro pezvo itsasanganisa zvese zvekusanganisa nemombe baba. Pamusoro pezvo ndakabvisawo mari yedare neti $120 yandiri kukumbira kuti nhasi ndidzokere nayo ne$40 yandaisawo mumota kuti ndive kunobva kudhara. Iri kubvaita $160. Right. Mwanzo zvataura tezvara. Sita kuchaja mari. Zvataura ndo zvaari kufunga. Asi muno mutemo. Mari yaanobhadhara nomari yaashandisa kusvika pana. Mari yamunobhadhara is 4,500. Wazvinzwa? Hazvibvunzwewo patomutemo. Tapedza ndonosaini. Chokutanga ndikuenderera mberi. Muwana nguva yamunoti next court. 24 mutanga mayabhadhara imwe achitokupai grace period. Mutanga muona kuti muri kubhadhara zvinogara. Unochokutaura? Handisisina mambo ndotindanzwa muchiti kushare kutokwatinotarirwa panze. Izvo zvinoitwa panze. Ndatopedza. Right. Chinza ndakuda kutaura newewe. Wanza pamota kunzi 9,000 chi? Makosti ake nokufamba kwese ndine zvandazviitira kuti 4,500. Right. Teerera unzwa. Yapasa here 9,000. Ndikubvunza sei? Anditi. Saka kumhanya akusvika. Iwe dot rabuda kudhara. Muda mburitse murapa. Aunomupa dora. Chimupa ndi dora rekutanga pano. Auna chi? Auna dora. Piwa nomumwe munhu dora pekana pe dora. Taura. Tanga wabhadhara ka. Mupe. Chenda unosaina unotanga wabhadhara mudare. Mudare ndio munotedzwa maproject. Ukabhadhara, wabhadhara tichiona tokutaura tichibhadhara kusvika nguva yakasvika wapedza. Hatina problem. Uda usumuzirero. Andika kundiziva kuti imwe yangu ndichatanga kuiwana rini. No. Musa 24 unouya utaza kuti paina. Ende unosaina. Right. Chienda ipanze tiona kuti akagogo.
ilipo. Tate seri moyo.